kwandoti ndiye murume wangu ambuya. Iwe pana autoti ndiye murume wangu mba. But chinonakidza chekuti kana mbuya vakanzi ndiye murume wangu. Avazoti makadiko msukuru. Vanoti onyarara. Ya. Haleluya. Amen. Manderenda kumba. Unosvika mbuya vari mule. Upinde usogara kupa sofa. Wezwa mukadzi wako akutanga kuinteresta futi kuti mbuya ndiye musukuru wenyu ndiye murume wangu. Wezwa mbuya kuti kazi waka musukuru. Nokuti reality yapo. Saka uya mui manje. Kufananza but pongo usipongo chishanda utonzi ndiwe. Yeah. Amen. Saka church payakanga isati hapo chingwa chaito shanda chishinzi mwili wani wa Kristo. Kokana mwili wa Kristo hapo. Church fananizo. Saka vanhu vari kunamata chi? Chifananidzo. Haleluya. Amen. Mukombe akati mukombe wesunganetsva muropa rangu. Nokuti sunganetsva ingasati yatangwa. Inotangwa kana munhu akayambadi afa. Saka Jesu paakafa sunganetsva nobva yatanga. Sunganetsva yapo izvozvi tiri musunganetsva. Pauro anototi akaitwa vashumiri vesunganetsva. Isiri yezvakanyorwa asi yomweya. Nokuti zvakanyorwa zvinouraya asi mweya ndiwo unopa upenyu. Saka Paul is a minister of the new covenant. Hallelujah. Amen. Is he a minister of the cup of wine? The new covenant. Because akati mukombe wesunganetsva muropa rangu. Saka Paul ndi minister wemukombe wewine. Amen. Hallelujah. Saka tamu new covenant yesinezvi. Kuna kuti cup yamirira new covenant. Wamufananidzo. Saka tikaona makabata cup yosonzi this cup is a new covenant in my blood. Imobata cup kudai. Vanototi ini wai kumwisa vanhu kudai. Iyo cup yakanzi is a new covenant. Mopedza kumwa mukapu kuti eno tiri musunganetsva. Muri musunganetsva mukombe wavanhu here kana kuti chi? Amen. Saka new covenant is of the spirit. Saka na iri spirit hatisina chinhu chiri physical chatinoita. Ndosaka Paul akuti we were made ministers of the new covenant which is of the spirit. Amen. Hapana chinhu chiri physical chatinoita mucovenant. Because it's a covenant of the spirit. Saka mukombe uyo new covenant is a spiritual covenant. Ndosaka Paul akutoidudzira achiti nokuti somuviri uri mumwe une mitezo mizhinji nemitezo yese yomuviri kunyange iri mizhinji muviri ndomwe chete wakadaro Kristu. Nokuti mumweya mumwe isu tose takabhabhatidzirwa muviri mumwe kunyange tiri vaJudha kana vaGiriki kana varanda kana vakasununguka isu tose takanwiswa pamweya mumwe chete. Apo vakanwiswa pamukombe wani kuno kuti takanwiswa pamweya wani. Saka namuchiri kuita zvemukombe kuno. Amen. Makaraswa nemaroma ndo zvazvakaita. Takanwiswa pamweya mumwe. Saka paari kuti muviri ari kududzira chingwa, paari kuti mweya akududzira mukombe. Because waka uchimirira covenant itsva. Covenant itsva ndiye mweya. Amen. Saka tiri munew covenant handiti? Kuda kuti tiri veisusu. Saka gospel redu nderei? Ndere mweya. Nokuti Jesu anga agara ataura kuti vanonamata Mwari vanofanira kumunamata mumweya nezvokwadi. Amen. Haleluya. Saka takubika chingwa chichiri zvemweya. Zvinobikwa nemaoko vanhu. Haleluya. Ya, hazvina kunzikwa. Vatoona maungadzirwo akaitwa vanhu muzvinhu zvisina kunzwiswa izvozvo. Nemaondero vakaita nekukura kwakaita vanhu vacho. Nerespect yavanokomanda panyika vana. Vatungamiri vezvinhu. Asi vachitadza kunzwisisa shoko raMwari rakadai. Holy Communion. Votonzi Holy Communion. Kune vakachingwa kaya newaini. Ndo inonzi Holy Communion. Chirungu chamakadzidza chinoti communion inorewe. Makadzidza muZimbabwe motoziva kudzidza. Chirungu chikati communion chinorewe. Chirungu chikati communion chinorevei. Amen. Ana baba chinoreva vanhu vese. Ndo community. Saka kuna kuti kana ikanzi Holy Communion, vanhu vakanzi community ka vanhu vakaunganidzwa munharaunda imwe chete.
Amen. Amen. Saka chiri kuchikati Holy Communion chiri kuti vanhu ava vatsvene zvino vaungana. Kuungana kwevanhu vatsvene iungano yevanhu vatsvene. It's a community of holy people. Yes. Chizanonzi Holy Communion. Gathering of the holy people of God. Akasika chingwa kaine waiwa. Aiwa. Amen. Amen. Mwari paiti be holy because I am holy. Angasingareka chingwa kuti ngakai holy. Aiwa. Vanhu ndo vanoita holy. Voungana vari holy. Yes. So this is a holy communion. Iungano tsvene. Saka nonzi holy communion ichechi. Hauna mbozorwa? Mafata akati holy communion kachipapata kaya newaini. Aiwa handizvo. Hey. Amen. Amen. Vationa seriousness ine vanhu vari muzvinhu izvozvo vakanyura nemusoro zvinotyisa. Saka Jesu akati vanoponeswa vashoma because nhema dzakanyengera vanhu idzi hadziti. Amen. Sure Mwari anovenga vanhu vanonamata zvifananidzo. Hakuna munhu anogara nhaka anonamata zvifananidzo nekuti zvakazarurwa yakatoti kana vari vanonamata zvifananidzo mubayiro wavo uri mudziva remoto. Yes. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ya, hapana kumira zvakanaka. Hapana kumira mushe. Mashoko acho haangatendi kuzvokumhanya. Saka vadzidzi vavazoti aya mashoko makukuta haangatendi kune munhu. Yes. Sure haatendi kune munhu. Anotoda iye Mwari wacho kuti haatendi. Hakuna munhu anotendi andikutaurai. Zvotendwa naMwari chete. Amen. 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 Saka Mwari kuti vanhu vaatenda akaita sei? Akasanangura vanhu. Ndobva vatemera kare kuti vazotenda mashoko aya. Saka haangotendi kune munhu asina kutemerwa. Haleluya. Amen. Ya. Maane makoreka muchidya chirairo muchiita chipapata newaini. Mutonzi tiri kuitira Mwari. Shoko riti Mwari haashumirwe nemaoko evanhu sekunge anoshayiwa chinhu. Vanhu vobika chingwa nemaoko avo, votenga waini nemaoko avo, kana kusina magrapes nemaoko avo, votiti akushumira Mwari. Iro rekuti haashumirwe nemaoko evanhu. Hey. Yes. Amen. Amen. Rekani pakutaura chimwe chinhu. Shoko raMwari rakataura kuna Adhamu kuti zvawateerera izwi remukadzi wako ukadya muchero wandakakurayira ichiti usaudya, nyika yatukwa nokuda kwako. Saka everything chiri panyika panapa chakatukwa. Everything. Amen. Haleluya. Saka anogona kuuya kuzobvisa kesi iyoyo ndiMwari. Saka kuvanhu because vanhu vanotukwa kutukwa akauya akabvisa kesi through the gospel. Ndobva vanhu vatenda, ndobva vaberekwa patsva kuda kuti vabviswa kesi. Vati chingwa hachina kuzobviswa kesi, chiri kurimwa wheat chiri kurimwa muvhu. It's kesi. Hachigoni kushumira Mwari chingwa che. Hachigoni kuseenzeswa kushumira Mwari. Yeah. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ndonyaya yacho. Saka zvautoda vanhu vakaponeswa naMwari kuda kuti vakabviswa mukesi. Nokuti paura kuti we under a case ka. Amen. Ndobva Jesu atosvikoitwa chakatukwa nokuda kwedu kuti atidzikinure from under that case. Saka he was cast on behalf of us kuti tibve pakesi yakapiwa Adhamu ya. Zvakatora rufu rwaJesu. Amen. Amen. Haleluya. Saka haana kufira vanhu vese manje, akafira just a few. Vaakati makwai angu ndo anonzwa izwi raMwari. Ndo akati ndo andonorashira upenyu hwani hwangu, akandorashira makwai, mbudzi haarashire upenyu hwake. Yes. Saka ivavo vega ndo vakabviswa under the case. Saka vashumiri Mwari nezvinhu zvepanyika pana. Haleluya. Amen. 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 Reka timbunza kuti zvingwa zvavanobika izvi zvinombobikirwani. Hey, Jeremiah chapter 7. Jeremiah toona nemweya mutsvene achitiona vanhu vachibika zvingwa. Verse Zvakaonekwa nemweya mutsvene. Verse 16. Yeah.
naizvozvo iwe chirega kunyengeterera vanhu ava. Jeremiah aisipota achinyengeterera vaIsraeri kuna Mwari achivakumbirira kana vatadza Mwari varegerere Mwari womunzwa. Ati panapa akunzi chiregedza kunyengeterera vana kana kuvakumbirira kwandiri chiregedza, nokuti handingakunzwa, nokuti handichakunzwa kubva izvozvi. Haoni here zvavanoita mumaguta aJudha? Chii chaita kuti Mwari vasanzwe kukumbira kwaJeremiah pamusoro pevaIsraeri? Chii chaita kuti Mwari atadze kunzwa kukumbira kwaJeremiah pamusoro pevaIsraeri? Verse 8. Akunzi hausiona here zvavanoita mumaguta aJudha nemuJerusarema? Vana vanounganidza huni, vana vanoenda kunotsvaka huni, madzibaba ndokubatidza moto, mabasa emaoko aya, madzibaba oesa moto, vakadzi vanokanya hupfu, vakadzi vokanya fulawa kuti vabikire vahosi vokudenga zvingwa, uye kuti vadirire vamwe vaMwari zvipiriso. Saka kana kuti vanditsamwisa kudirira yawaini. Saka waini kana ichidirwa zvose pari kudirwa Mwari. Saka ukanyengetera vanhu vari kuita zvewaini nechingwa ya Mwari haachakunzwa. Hey. Amen. Hallelujah. Zvinobikirwa vahosi veku nekudenga. Zvinovaruma vakati Mai Maria ndio hosi yekupi? Hosi yedenga. Saka zvinobikirwa Mai Maria zvingwa zve. Zvinoinonzi hosi yedenga havasi Mai Maria. Aiwa kune yainzi hosi yedenga. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ainzi hosi yedenga anga ari mukadzi waNimrod. Ainzi Ishtar. Ndo pakabva waitire kuti Easter. Amen. Amen. Mukadzi waNimrod. Munoziva kuti Nimrod anga ari muvhimi. Ndiye wokuvaka rusvingo rwaine woko wakaguta raine rusvingo rwaenda kudenga paya. Mwari akati handi ndinoparadza. Ndobva waparadzwa naMwari. Guta rawo rikaparadzwa. NdiNimrod we. Ndiye ane mukadzi ainzi Ishtar. Amen. Amen. Nimrod was the first emperor of the world kingdom, Babylon. Hallelujah. Amen. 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 Saka ndiye akangaita zvese. Saka paakafa Nimrod. Amen. Akafa aine mwana 1 ainzi Tamuzi. Mukataura mukatotsvaka enda munogugula ngoti Nimrod je. Unoona nhoroondo yake? Aine mwana 1 ainzi Tamuzi. Amen. Saka Nimrod paakafa mukadzi wake ndiye akatora chigaro chokuva queen of Babylon. Ndobva aita a decree yekuti Nimrod ngaanamatwe. But kuti anamatwe manje haagoni kunamatwa achinzi Nimrod. Akapiwa zita rekuti Bhaari. Zita rekuti Bhaari ndiNimrod. Saka Bhaari is a god. Amen. Saka Nimrod akapiwa zita rekuti Bhaari achinzi Bhaari ndiani? NdiMwari ngaanamatwe. Saka Nimrod ndiye ane mwana mukomana ainzi Tamuzi. Tamuzi according to information history yakanyorwa ndiye akazorwa musi 25 December. Ndiye anopemberwa musi 25 December. Imoti ndi Jesu. Saka Tamuzi anga ari mwanakomana waMwari, Mwari wacho anga ari Bhaari. Ndiye akaberwa musi 25 December. Amen. Amen. Jesu ana kubereka musi 25 December. Nekuti pakazvarwa Jesu panga pasina zvana January nana February nana March. Paive nana Abhibhi. Amen. Amen. Ndo yave kalenda yevaIsraeri. Hakuna izvi zvana January. Izvi zvakazouya nana Nikisi nana Grigori. Amen. Saka ndezvokunyepa kuti Jesu akaberekwa musi 25 December. Inema dzakatsvuka kuti piriri. Hallelujah. Amen. Asi vaRoma vakafambisa dzidziso iyoyo kuti vanhu vanamate chifananidzo chavo ichi. Saka Ishtar ndiye ainzi the queen of heaven. Ndo title yakapuwa. Ndo vahosi vokudenga vanobikirwa zvingwa. Amen. Hallelujah. Mashoko acho haaite asi ndiwo. Ndiwo haaende hatingatomboatapudza kana kudii. Ndoziva kuti kwenyu maane makore muchizviita asi asi Mwari wamuri kuitira zvozvo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen.
pachondinetsa ndechikuti handizoipudzire vakuru vedu kuti yakadii. Jesu apedza kupa vanhu chingwa, apedza kupa vanhu mukombe, akazotaura pavhesi ya29 yaMateo chapter 26. Yes. Achiti handichazonwizve zvibereko zvemuzambiringa, handichanwa futi kusvikira zuva iro randichazozvinwa zvava zvitsva pamwe chete nemi muushe hwababa vangu. Saka Jesu akamirira kuzonwa new wine in his father's kingdom pamwe chete nevadzidzi vake. Kubva paakavapa paya haana kuzonwa futi, ende kana naiwe futi havana kuzoinwa futi, nekuti hamuna kana scripture ataridza kuti vadzidzi vakazomboita chirayiro che. Amen. Amen. Handichazonwizve waini yemuzambiringa. Saka muri kuzvaona kuti ore tomboto zvakanaka kuzviita. Waini yamuri kunwa itsva here, nekuti akati ndichazonwa yaitsva pamwe chete nemi. Saka muri kunwawo waini nyowani here, inonzi new wine yakaita sei? Inenge yagadzirwa gore ripi kuti muti nyowani? Amen. Amen. Plus akaita izvozvo ndiJesu, ndiye akavapa. Akaita izvozvo ndiJesu. Hamena kuti ari kuita izvozvo nhasi ndiani? Ari kuti ichi muviri wangu ndiani? Nekuti akati muviri wangu paya ndiJesu pa. Yes. Amen. Amen. Izwa mashoko aya hadi kuchinjwa ka? Yeah. Jesu akatora chingwa akati ichi ndio muviri wangu. Yes. Saka ndiani anomira achitora chingwa achiti ichi ndio muviri wangu? Hey. Kuna kuti munhu hato Jesu ndiye ari kuti ichi muviri wani wangu. Antichrist. Saka izi ni Antichrist. Hey. Amen. Amen. Jesu haana kupa basa yako na Peter ka? Kuti medura vamwe. Amene vakumedura Yesu vafundisa kuti ndiva nani. Na ari kukumedura ndiani? Jesu here munhu ya. Hey. Saka Jesu aiva right paaiti vashamuka vana Kristu venhema. Yes. Nevaprofita venhema. Saka zveshuwa vapo. Amen. Amen. Ndo vari kumedura chingwa chiti chimuviri wangu. Apadiwe reported speech ka? Hallelujah. Amen. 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 Yeah. Ndo nyaya yacho zvai. Pane mamwe mashoko andosha kuti vanhu vanonzwa sei akanyorwa mubhuku yemabasa evapostori chapter 20. Handizivi kuti vanhu vanonzwa sei. Vafundisi chii chiri kuitika mamuri? Mune mweya waMwari here? Munonzwa here mashoko aya? Amen. Amen. Ingonzwa mashoko akanyorwa pavhesi ya7. Mabasa apostori chapter 20. Yes. Verse 7. Verse 7. Zvino nomusi wekutanga wevhiki. Zvino nomusi wekutanga wevhiki takaungana kuti timedure chingwa. Musi wekutanga wevhiki yanga iri Sunday. Ya? Varume hama ka. Musi wekutanga wevhiki yanga iri Sunday. Alright, nai marume. Madays ana Sunday nana Monday akatanga rina. Iwa mai yangu noko nondibatsire. Unori zuwa rwezvinizvi. Madays ana Sunday nana Monday. Kautereketi ndikubvunza calendar ana January February akatanga rina. Kana ndiani akatanga? MaRomans inotonzi Gregorian calendar. Yes. Muri mainzi Gregory. Muri mainzi Gregory achizotanga zvinizvi. Vana Pauro vanga vatopedza kuparidza evhangeri yaMwari kudhara. Amen. Amen. Ndo pakatanga mwedzi yana January. Mwedzi wekutanga wegore wevaIsraeri vachifamba naMwari ndiAbhibhi kana kuti Nisan. Yes. Mukakombeya nemwedzi iri yatinaye. Abhibhi anotanga mid March opera mid April. The first month of the year yevanhu vaMwari vaIsraeri. Saka mwedzi waAbhibhi mamusina Sunday, mamusina Monday, mamusina Tuesday,
nokuti vana Monday, vana Tuesday, vana Sunday, vana Wednesday, vana zvimwari zvevaRoma zvavainamata, the goddess of sex, the god of harvest, the god of war and everything. Ndozvaipiwa master aya. Amen. Hallelujah. Amen. Even ukatarisa pamwedzi yavo yavakaisa pagore 12 pane mwedzi 2 yavanorangarira maemperors akatonga nesimba panyika pano zvakanyanya. Yes. Aiti Julius Caesar naAugustus Caesar. Ndo July naAugust. Amunambozviziva izvozvo ndizvo zviri. Amen. Amen. Saka Sunday, according to God, is not the first day of the week. Yes. But according to the Romans. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. According to Romans, January is the first month of the year. But according to God, Abib is the first month of the year. Saka Abib anotanga mid-April opera mid-March. Saka kuti January na February nehafu yaApril inenge yatopfuura. Gore raMwari rozotanga Abib. Saka gore raMwari rinotanga after 2.5 months gore renyika ino ratanga. Saka madhezi aya aenderani bai. Saka nemusi wekutanga wevhiki takaungana kuti timedure chingwa. Paulo akataurirana navo achida kuenda mangwana. Paulo muapostora waJesu. Ndiye muapostori vakanziita izvi nguva dzose muchindirangarira. Yes. Vanhu vakati ndezvokumedura chingwa nekutenga waini. Vaungana kuti vamedure chingwa. Paulo ndobva ataurirana navo achida kuenda mangwana. Akaramba achiparidza shoko kusvikira pakati peusiku. Ivo vanhu vaungana kuti vamedure chingwa. Hey. Vanhu vaungana kuti vamedure chingwa. Paulo akuramba achiparidza kusvika pakati peusiku. Achiparidza shoko. Ko yaunganirwa naye Paulo kuti yozoitwa nguva. Alright, kana ikadyiwa pakati peusiku ichiri sapa here. Naye sapa munodya pakati peusiku nyini. Hallelujah. Amen. Toboti pamwanga akamira kuti wazodya pakati peusiku. Alright. But ichiri sapa here. Nekuti iri kunzi Lord sapa kai. Amen. Amen. Paulo akaramba achiparidza kusvika pakati peusiku. Kwakanga kune mwenje mizhinji mazhinji muimbai pamusoro. matakanga takaungana. Makanga makaungana chechi. Zvino pawindi pakanga pagere rimwe jaya. Pane rimwe jaya rakaragarawo nepawindi apo. Ndomunga rakarashaya space raida mhepo here amene. Ainzi Eutychus. Rikabatwa nehope kwazvo. Paulo achiparidza kusvika pakati peusiku kusvika jaya rakabatwa nehope. Zvino Paulo wakati achingoramba achiparidza. Iye akabatwa nehope. Nobva abatwa nehope. Akawira pasi. Nobva atona from 34. Achibva paimba yechitatu. Yes. Yokumusoro. Achingowera pasa. Akasimudzwa afa. Nobva asimudzwa afa. Ipapo Paulo akaburuka. Paulo nobva aburuka. Akazviwisira pamusoro paEutychus. akamufungatira kudai akateera pahana kudai. akati musaita bopoto nokuti mweya wake uchiri mahari. Akakwira akamedura chingwa akadya. Ndobva Paulo akwira ndobva amedura chingwa ndobva adya. Akataura navo nguva refu kusvikira kuchienda kunze kwaedza ndokuenda. Ndobva aenda. Anga akarasika ndiye amedura chingwa ndobva adya. Iye haana munhu wakapa. Ndobva apfuurira mberi kuparidza kusvika kunze kwaedza ndobva atoenda kusiya vanhu vasina kudya chingwa. Hey. Akasiya vanhu vasina kudya chirayiro. Saka anga akarasika ipo. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Paulo akarara achivamedurira chingwa usiku hwese kusvika kunze kwaedza. Nekuda kwenzara yepanyama nekuneta kwangaita ndokwakaziva kuti iye amedure chingwa chekubika chekwaRobosi ndobva adya kuti awane simba rekupfuurira mberi rekuparidza nokumedurira vanhu chingwa kunze kuchiedza achibva aenda. Yes. Saka chinonzi chingwa ishoko. Saka kuparidza kwaita Paulo aimedurira vanhu chingwa. Saka ipo muri kumedura chingwa muri kuita sei? Amen. Saka Paulo ari kutokududzirira ipaya pamusina kuzonzwa paya achiti nokuti nguva dzose
kana muchidya chingwa ichi nekunwa mukombe munoparidza rufu rwake kusvikira achidzoka. Autodudzira kuti kunonzi kumedura chingwa nekunwa mukombe kudi kuparidza rufu rwaJesu kusvika achidzoka. Saka Pauro akaparidza usiku hwese kusvika kwaidzi akaramba achingoparidza aimedura chingwa nokuti vakava kanzi itai izvi nguva dzose. Nobva atozonyorera Timoti kuti paridza shoko uramba uchidaro panguva dzakafanira kunyange zvisina kufanira. Haleluya, amen. Aitotaura nyaya yakanga itozikanwa paya kuti pane nyaya iri pa yakanzi Jesu iitwe yekumedura chingwa kuri kuparidza rufu rwake kusvika achidzoka. Amen, amen, haleluya. Saka panoparidzwa rufu rwaJesu panopadziwa kuti vanhu vadii vatendeuke vauye kuna She. Nokuti zvakanzi endai munoparidzira zvisikwa zvose evhangeri anotenda akabhabhatidzwa. Saka kana paparidzwa rufu rwaJesu panofanira kutendwa nevamwe votobhabhatidzwa. Saka kana mukana wewaini nekudya chingwa panotenda mune nokuti panze kuparidza. Havana kunzwa mashoko aPauro vafundisi eda. Amen, amen. Saka undobata Vakorinde utano chapter 11 apa Pauro ari kutaura zvakanaka kwazvo kuti pakutanga ndakakupa izvo zvandakagamuchira. Obva ati kuti kana